Mambo wa madzimambo sezva taura wandakatsikatsora dzake wataura mazwo kuti mambo wedu ava vana mazita akawanda saka tinotenda mambo wa madzimambo naishe wa madzishe naMwari wokumusoro-soro kudenga une simba rokuunganidza vanhu vakawanda kudai. Munhu wese wakagara pasi une chishamiso chaari kuona nokuti nyika chaiyo haigoni kuunganidza vanhu vakawanda sezvino. Fara kudai kuneso, fara kudai kuneso. Saka ipapo ndo panotangira mapipi okudenga. Mambo okudenga unofamba nehurumende yekudenga achiratidza masimba namabasa okudenga mukati mesangano rose. Fara kudai kuneso. Mai mandofa vanodiwa kumusasa kwawo izvozvi ngavamhanye. Fara kudai kuneso. Saka hurumende yekudenga inotaura mazwi okuti uyai navana pachechi kunyika itsva kwatinoenda kuzondogara ikoko namambo. Tinoenda navana vedu, hakuna mutemo unotitendera kusiya mwana umwe chete. Fara kudai kuneso. Saka pabasa iroro hurumende yekudenga inotaura zvezvimwe chete. Mukati mesangano rino munodiwa rudo, mukati mesangano rino munodiwa tsitsi, mukati mesangano rino munodiwa vanhu vane njere vakangwara vanoziva kwavari kuenda. Fara kudai kuneso. Tino urombo mambo wedu mune tsitsi dzakawanda. Eno ndaiva ini zvangu mwe musi ndakatosara ndisina vanhu musangano nokuti vanhu venyu tiri vatadzi tose, asi imi mune tsitsi munotevera muchitidzoredzera. Ipapo tinoona mapipi enyu namasimba enyu akakura. Kudai nyika ichikurwisai, kudai sangano richikurwisai mambo, munokurira nokuti mune tsitsi nengoni. Kana kunyika kwavane imwe yavanoti tagofo, vanhu vakabatirana tsvimbo kana tambo vachidhonzerana, mumwe akaregedza unodhonza nesimba unodola. Saka mambo havasi kudhonzana nemunhu, vakaregedza tambo, vanhu vari kupera kudonha vega. Vakufara kudai kuneso. Tinokutendai mambo, simba renyu rakakura rakakosha, rinotyiwa kudai nenyika ino yose, kudai namadhimoni ose anotya simba renyu. Tinokukumbirai mambo, tine zvichemo maunganiro takaita tose aya, tine mweya inotinetsa, tine nhamo dzatinoita mukati memisha yedu, hatina mari. Tinokumbira mambo, isai simba renyu kuti tikushandirei. Tinokumbira kukushandirai, tandotengesa zvitengeswa zvedu,
toda kuti tishandire mambo. Vanotengesa mabhanana atengwe. Vanotengesa madzera atengwe mambo. Toda kushandira nesimba. Kufana kudagira so. Tinokutendai mambo nokuti ndimi muna masimba ose. Tinoziva kuti zvataungana kudai zvichemo zvedu ndozvamauya kuzotora. Mauya kuzotora zvichemo zvedu kuti muite nazvo kuna baba venyu. Saka tinokutendai nokuti simba rose ramuinaro hakuna unaro mukati menyika ino. Vose vana mapoto, vose vana muzere, vose vanozama mano. Havana zvavanokwanisa kuita kusimba rakabva kumusoro kudenga. Kufana kuda kunaso. Mera Jesu.
Una matakwa nemandi yamzara mazwi. One verse. Zina kana mprofita. Kana muroti. Akamuka pakati pako. Akakuratidza chiratidzo kana chinoshamisa. Kana Yesu. Sekutanga tinotenda hamwe yamutsvene Jesu Kristo. Tiri pakati pedu. Tavhurisa tsamba muna Deuteronomio 13. Urikuzi kana muprofiti kana muroti akauya kwauri achitaura mazwi ekuti icho chiratidzo kana chinoshamisa chikaitika. Achikutaurira zvemapipi kana zviprofiti kana zviroto chakataura kwauri. right Achiti ngatitaura vamwe vaMwari. muprofiti ukaona kuti akukutsaura pana Jesu Kristo Wakanga usingazivi. achiti atinamate Mwari chifananidzo kana zvausati wambowana muchachi muno Tivashumire. atiti ngatishumire Mwari. Usateerera mashoko omuprofita uyo. Muprofiti usamuteedzere ba Kana muroti uyo. muroti usateedzere ba Nokuti Jehovha Mwari wanyu nekuti mutumwa uno Jesu Kristo unokuidzai mutumwa unobotiidza kuti aone kuti tinomuda zvakadini. kuti azive kana muchimuda Jehovha Mwari wenyu. Unonga achida kuona kuti unomuda zvemazviro kwazvo Nomwoyo wenyu wose. nemwoyo wedu wese here Uye nomweya wenyu wose. nemweya yedu yese here. Munofanira kutevera Jehovha Mwari wenyu. Isusu tinofanira kutevera mutumwa waAfrika. Nokumutya. Tinofanira kumutya. Nokuchengeta mirayiro yake. Isusu tinofanira kuchengeta mirayiro yake. Nokuteerera izwi rake. Tinofanira kuteerera izwi rake. Nokumushumira. Tinofanira kumunamata zvemazviro kwazvo. Nokumunamatira. Tinofanira kuzomunamatirawo kuti isusu. Asi muprofita uyo. Asi muprofiti wanyepa uya Kana muroti uyo. kana muroti wekunyepa uya Unofanira kuurawa. kukarangarwa nesu. Chekutanga tinomutenda iye musiki samasimba ake Jesu Kristo. Uyu ndiye mwanakomana waMwari. Tiri pamusangano wevana pano paHauna. Imimi vana vadoko. Uyu wamaona nhasi ndiye Jesu Kristo achakuendesai kunyika itsva mukateerera zvemazviro kwazvo. Kukarangarwa nesu. Basa ratinaro nderekuteerera nekuita zviri kutaura Mweya Mutsvene mutuma ugere pakati pedu. Ndokuti tionane neumambo hwaMwari. Vakakomborerwa vakaungana pano nemwoyo yavo yese. Vakamirira kuponeswa ngemutumwa uyu nekuti zvemazviro kwazvo vachaonana naMwari. Vane ropo rakashata vari kufambira mabasa akashata mukati mesangano rindo. Azhinji auya pano asi kufambira zvokunamata. Asi amwe afambira kusvibisa amwe wagere pakati pedu pano. Amwe afambira makuhwa chaiwo. Amwe afambira kuona kuti uchiri mupenyu here. Amuhwine arume uyu ndiye Jesu Kristo. Kukarangarwa nesu. Vana marizwa vhangeri munofanira kuteerera abereki wenyu ndokuti musvike kunyika itsva. Uyu ndiye Jesu Kristo. Munoteerera kuti Mwari uye mupenyu ndokuti musvike kunyika itsva. Kune dambudziko rapo musangano rino hatidi kupedza nguva yevakuru. Satani wamuka mukati mesangano rino. Atsvene amuka kurwiswa ndiSatani. Asi tatsvaka kuti ngei Satani aona kuti takusvika pamagumo akaunyatosheya vanhu naMwari. Mukasangwara Satani wamuka kuavhangeri nekuvaprofiti. Panguva ino vanhu vari kunamata vachirohwa nehana. Zviri kairi munhu anotya kutsvakirwa nyaya. Munhu ari kutya kureurira nekuti nyaya yake inozotonga zvisirizvo. Arume basa ramakasungirira muzvipfuva zvenyu handu renyu asi ndere mutumwa uyu. Basa ratinaro basi nderekuti tifambise nyaya dzaso kana tifambise zviprofiti zvedu zvisvika pana mutumwa achiti hemeni kana kuti kwete kana kuti sunungurai kana kuti mutaurei kuti. Isusu hapana chatiinacho muchechi muno. Kukarangarwa nesu. Uyu mutumwa akapiwa basa iri ari ega pamusoro pakudanga. Hakuna akanga aripo pakati pedu arume. Hakuna vaisi wake. Hakuna unosisira. Hakuna unefungidziro kuti tikamuteerera
kuswera nhasuno arume mwoyo wakumuka washata mukati mesangano rino. Asi chikuru searume tsvakisisa kuti zita rako hakuna munhu ari kunze kwegeti ari kuchema naro, nekuti azhinji murungwarangora muchinamata makarasa vanhu vakawanda vari kunze kwesangano rino. Rugarangara nesu uyu mutumwa achitenga sangano rino akamboenda kumusha waNdumba, mukaverenga umboutswa, akasvika akadzingwa, akaenda kuvesa moto musango, akaimba ipapo vanhu vakauya vakamunamata, vakawirikidza zita raMwari, vanhu vakamuka vachinobhabhatidzwa. Kutaura kuti akatambudzika kuti vanhu vaungane zvazviri nhasuno. Uyu mutumwa akarara musango, uyu mutumwa unofamba usiku nesikati achitsvaga mwoyo yevanhu kuti tingasvike sei tese kunyika itwara. Asi kune vanhu vari mukati muno vari kutsvaka kukoshora vanhu ivavo kuti vaende kusango. Kutaura kwatiri kuita azhinji ari kutya kureurira matare, kuenda mumatare umu, nekuti paunosvika zvanzi nhasi wachiuya, unochisangana nacho, uyu unosangana nazvo, unomupisa one time. Ndizvo ere arume? Anhu ari kutya kureurira nekuti akandomirirwa kuti pama muna kurodzana zvakanaka kana muna kuburirana muda zvakanaka, kwakumakirira munhu kudai kuti uchauya basi. Handizvo arume, basa iri handi redu, basa iri ngeremweya mutsvene. Ngatiribatei izvozvo kwazvo tichiona kuti handizosari nemhosva isiri yangu, nekuti kamwe paunorasa munhu asina nyaya, mutuma unotonga chamauya nacho avhangeri. Ndozvamunofanira kuziya, mutuma unotonga zvamauya nazvo. Imimi ndimi makapiwa njere nesimba remweya mutsvene kuti munofanira kusesedza kana kuona kuti zvemazviro kwazvo ndizvo kana handizvo izvi. Imimi muchienda pamberi pemutumwa, muchireverera vanhu mhosva dzavo, muchichemerera vanhu pane mutumwa iyeye. Asi kamwe pamunotonga muchiti ngaanyure, imimi kunyika itsva hamusvikiba. Rugarangara nesu. Ndavhurisa tsamba kuvaprofiti. Kune hosha yakura arume yekuti munhu akaita mwana wakwamombe rume, kana kuti akafamba nemutumwa, kana kuti akasenza pamwepo nemutumwa, wakuda kuuraya mutumwa. Akuperi sondo kusina kuprofita munhu, wakuda kumuka uyu. Kana kune nabhawu maguru uri kutobata nemutumwa, ramukirwa, uri kuda asenda. Handizvo arume. Handiwo manamatiro acho. Mirira nguva yako kana uchida kusarudzwa, isvika uchasarudzwa. Kana usizi kuketwa, hausi kuketwa ba. Takapiwa basa rakakura arume rekuroora tibereka mhuri dzatikuona dzemweya mutsvene izvi. Dai wai mamhanyira zvesangano rina arume, kumhanyisana nesangano kudai. Nai munhu ane akadzi 15 newana 38 une nguva yekuzoswera achimhanyisana nezvesangano, nekuti akadzi 3 ari kuchitsitsi, 2 vakatopona, 3 vari kumunda, 4 vacho vari kutoshupa bamba, wana 15 vari kuda school fees yekusekondari, 11 vari kuda yekuprimary, zvimwe zvoda manepi. Tatitapedzera arume basa irororo. Cheizvozvozvo nacho chiprofita, wakuda kumuka uyu, wakuda kuura. Handizvo arume. Vese vanhu vari kunze kwegedhi nhasuno, mutumwa ati akadudza ega nemazita kuti Mungu wandishatira. Handizvo here? Ko iwewe wautorepi mweya wekuprofita kuti Mungu wakumuka? Munhu akangomirira nyaya yerushando kutoti ngatimire arume sente yedu ishandire ipedze, aya munhu kwata kuchiprofita, uda kumukira mweya mutsvene, uda kuuraya mutumwa. Handizvo arume. Mutumwa unotaura ega, Mungu wandimukira, mushumairei. Handizvo here? Mwoyo wekuvenga narume wabvepi? Ndo Satani mukuru wamuka. Izvozvo munhu ari pasaidi pako, amutrastani mumabhara kuma nomwe ari kudya sei yake. Arume zvakutyisa zvemazuva ano. Handiyo chechi yataiziya. Isu taiziya kuti apostori anhu ane rudo. Apostori wanhu ane mwoyo umwe. Basa rese ratakapiwa rekuvhangera, rekubhabhatidza, rekurapa, rekuprofita, ngatiitei tichitungamidze rudo. Mweya mutsvene chaiwo une rudo. Unonyatotsanangura munhu, garai apa. Mweya mutsvene wanditi zvakadai. Kuti munhu wacho ari kuprofita unogutsikana kuti ndabetserwa nemazwi emweya. Nai munhu akaprofita kuzi baba muri wa1940 moti hemeni, mune akadzi 17 hemeni, musha wenu une dzimba dzakatarira mumabhazuva ihemeni, mune vana 5 vari kuenda kusekondari hemeni, muri muroyi angacharamba here?
Sauya zvine rudo. Wafamba nemunhu zvakanaka na. Handizvo varume. Komwe yakutononokoti uri muroi nhai wakagesi. Chimbotaurira munhu zviviri kana zvitatu zvaanotenda zvemazviro kwazvo kuti munhu ari kudini. Kunonoti pam. Uri munhu. Kuna zvakadaro ari. Zvabvepi. Anhu ari kutya kana kuita musangano. Kuti munhu kusvika manje ari mupenyu ari muchechi munomu unoti tinotenda Mwari. Kugaragara nazo. Kutaura zvinoponesa vanhu nezvinorasa vanhu. Arume atiitiranei rudo. Izvozvo zvindakamira kudai uripo urutoti ambovingei pano. Una chechi here iwe. Kumusha kwanyu kune munhu ane chechi yakadai here. Anhu ese muri kuona ari kutevera zita remutumwa uyu. Anhu ese ari kufamba kudai matambudziko. Kuna anhu abva kuGweru, kuna abva Hurungwe, kuna abva Bhodha Zambia. Achifambire matambudziko kuti mutumwa apedzise matambudziko iwo. Handizvo here? Tiri kunetswa nemhepo dzemazinga arume. Tiri kubva kwakasiyana-siyana. Imwe misha ine ngozi. Zvimwe zvakazodai. Asi tese takatiza izvozvozvo. Tiri kuvimba nemutumwa uyu kuti ndiye unotichengeta kusvika pamagumo. Iwewe handiwo wakandibhabhatidza. Chii chiri kuita kuti uitwe mwoyo wekuti undifoshora kubuda musangano lino? Hatirambi, kuna vaprofita vemazviro kwazvo ariyo, hatina kuaramba. Asi azhinji Bhaibheri rakataura kuti pamazuva ekupedzisira kuchaita vaprofita anonyepa. Izvozvo izvi kune mhuri dzinochema kudai. Kune munhu atobudiswa zvisingazivikanwi nemutumwa. Kasikasika ngabude, mutumwa atoti ngabude. Nyaya yaperera mugedha haisi kusvika pana mutumwa. Mhuri yoparara. Apa mutarisi munhu une vakadzi 17 wana 86. Mafoshora munhu iyeye. Mhuri iyeyo yopararira kuenda musango. Ndo zvinoitwa here. Mutumwa aruza mwoyo 100 yaanofanira kuenda naye pamusoro pakudenga. Iye unosara kuti haakatonyura. Hapahwini. Ndiri kumutaurira nekuti mutumwa uyu pega paunoungana mutumwa, ingaa Pasika, ingaa musangano wegore, chiro chekuti chinozoitwa kana tazopedza kunoverengwa nhamba. Handizvo here? Ari kutoa stock taking kuti vanhu vangu vari kuwanda here. Gore rino hati chinoverengwa nhamba, wozi vanhu vaita 15,000. Rinouya rozi 17. Unomuzwa iye achitopembera. Gore rino vanhu vawanda. Ndokuti wakohwa gore rino zviro zviri pakanaka hakuna nzara. Dai gore rino rinouya rezvawedzera. Ndo mazuva anotaura mutumwa uyu kuti dai vanhu vadini. Asi kuna munhu vakomana chechi hainakidzi uri wega. Ngatimbopataura nhasi papapo. Chechi hainaki uri wega iyi. Endawo mira apo chechi yapera oimba Across uri 1. Unooneka kunge hadzina kudini. Uyu munotodai uri wega. Zvinobuda here narume. Kudai mumwoyo wekuzondana arume. Wona umwe mupostori umufarire. Tiri rudzi rumwe chete. Rudzi rwaKonoriyo naRodney John. Tese takatiza mhepo dzemadzinga. Hakuna usina mhepo yake iri kumutambudza pano. Kana ndichirasika arume, chiro chaunogona kuita ndidzore kwete kundifoshora. Uya vhangeri rwirai vanhu pana mutumwa, kumirira vanhu chaiko. Mutumwa unotaura haazange kwakafanira. Chemai arume achangambira mungachadaro. Ndimi Jesu Kristu muridzi womunhu. Todini nhai tenzi wangu. Une vakadzi 11 vana 18 woenda here kusango. Chemai kuna mutumwa uyu. Vanhu vopewa malast warning kana wabviswa mabhi. Warambe uri musangano rino. Munokadzimwa munopembera mumabharakumu. Waenda baba zvaenda ne. Chamusingazivi mutumwa unorwadziwa nemunhu umwe chete unorasika. Asi unoita futi kuda kwababa wake. Zvizive arume, mutumwa unoradziwa nemunhu umwe chete ari kunze kwegedhi. Siyai arume kupembera kana kwarasika munhu. Asi kwidzai minamato yakawanda, muchidzorana muchiitirana rudo, kuti tese takadai tisvike kunyika itsva. Kugaragara nazo. Mazuva anga kupedzisira arume ari pakushandira. Kune mwana unonzi Mubhandiripo, munomuziva? Kana akachizi Mubhandiripo. Right. Mubhandiripo. Mukati ngatisanganisei mari nhasi vanakomana tivake guva rababa. Haabvisi. Nekuti unoziva kuti handisi wapi?
ukati ngatisanganisai mari titengera mai shuga adini nekuti unoziva ndiswi wapi ndo zvinoita munhu asikashandiri ari kuziva kuti handiswe pano ari kutsvaka umwe mwari musashupike ndiye imubvandiri munhu asikadi kusenzera ndimubvandiripo ndo mufananidzo watakupa munhu asikadi kusenzera wakafananidzwa namubvandiripo nekuti hapana chaanoda kuita nekuti unoziva kuti handiswepi dai tiriwe pano arume dai tisenzera nekuti unoziva kuti baba wedu ndiye tese rukarakara leso mutuma ndiye unotaura kuti arume ngatinamatei nevana vedu abrahama arume akazoenda watora mwana wako iye woga wandoita chibayiro handizvo here imimi wedu mutuma hana kuti ngatiitei chibayiro kwai uyai navo basi haasi kumboti ngatiitei chibayiro kuya navo basi wadini chii tiri kushata ipapo arume kwazwazi ita mwana wako chibayiro unotenda wamboramba kuya naye kana tichitenda kuti mutuma unotendesa kunyika itsva kunyika isina nenhamo arume ngatiwei newana wedu kuti tise tiende nawo kunyika iyoyo yakaonekwa ndiJohani ine michero inonaka isina kana matambudziko ine zviro zvese zvakateramira taitawa nevana vedu arume tinotenda maningi ndaona vana vaningi vakawanda maningi pano kudaiso zvinotendwa arume chakanaka chinotendwa arume mweya mutsvene unomutendai neniwo ndakadai handina makomborero kana chandogona kukupai asi ndinotenda pamberi pemutuma kuona mhuri yakadai